Comrades and friends, how are you? Now, ndaita mukana, let me say ndinogara ndichiita mukana yekunzwawo mafungiro anoita vamwe, muono wavo maringe nerevolution nepolitics. Magurupu nditorimo tichitonzwawo zvine zvichitaurawo vanhu, tichidzidzisanawo, tichiona, tichiexchangeayo even manotes. Machannels ndirimo. I follow Baba Chipeneti. I like the man, the zeal that drives him. Baba Chipeneti chavanongoda is a functioning economy, a better Zimbabwe that is a home to everyone. I might agree with him on some things, I might disagree with him on some things. I follow Comrade Sarwaka. I agree with some of the things that he says. I disagree with some of the things that he says. Group regara ndisiri mariri. Channel. Ndiyakanzi nyoka yemabhuni. Hayo ndakabuda time yekuwesta handina. Pane dzimwe nhongwa dzaunoona kuti idzi kutorasa vanhu wese. Group rinoda rekuti channel wenoda yekuti yes, we are not wired to the same frequency hatisi marobots. But pane zvimwe zvaunoona kuti zvotorasisa vanhu wese. So I've taken time not to listen to any of that nonsense. Zirimo hazvinei negeza revolution izvo. People might say kuti I'm right, some might say I'm wrong. Handiiti chinhu kuti ndifadze vanhu pa. Ngatiitei chinhu nekuti ndo chokwadi. Chokwadi chinomira pakati, munhu ndiye unozotsvaga side wega. Ende vanhu igoridhe hatifaniri kutambisa vanhu. Ngatingoudzai vanhu chokwadi nezvinhu zvinodiwa. Let's not come up with funny theories, funny strategies as far as the revolution is concerned. Tine vanhu vanotya zvisingaiti. Vekuti vakanzi itai chakati havakwanisi. Kutotanga chinhu chaiko havakwanisi. Asi chavanozoita isimba rekuda kuzochinja zvinenge zvarongwa nevamwe vanhu zvinosunungura Zimbabwe. I want to be honest with you. Indakataurawo ndikati the only revolution which is there, it's the Geza revolution. Anything outside of that mafanis ndakasokudzai kudhara. Hatigoni kuti umwe munhu otanga chinhu chake chekusunungura nyika chiri kuenderana nemarwadzo atinenge tichiita go through tese, aine futi plani nemuono wekuti tisununguke tigone kurarama upenyu hwatiri kushuwira. Munhu iyeye atanga chinhu ichocho tozouya nepadumbu apa tobva tatangawo zvimwe zvedu zviri mumusoro medu tautanga kuti kune imwe revolution yakadai. There is nothing like that. Indogara ndichitaura kuti munorasiswa sekutamba sekuseka. Ende hatisviki tikadaro. Vageza vakatanga revolution. Ndo yatiri kufamba nayo. Ndo yatichasvika nayo. Ndakaudza vanhu kudhara. Ndikati nyoka yemabhunu zvese zvaaita zvezve, nyoka yemabhunu aizviita under Geza revolution. Zvinhu zvichiitika munofanira kunzwisisa kuti hazvingonyuki from nowhere. Zvine vakuru vanenge vachitungamirira kuti zviitwe zviine gwara, so that vanhu vanoramba vakachengetedzwa. Uyezve tinosvika kuKenani tese takakwana, tichifamba negwara chairo. So revolution yatiri kufamba nayo is the Geza revolution. Komanda werevolution yedu
ndiMundarageza. Ari kumberi achanotibatsira kuvaka nekugadzira Canaan kuti iite nyika yehuchi nomukaka ndiGeneral Chiwenga. Ndo magumo azvo zvese, ndo shasha yedu murevolution. Mukana wakapiwa vanhu. Join the revolution. Mundarageza chaiye makawanzwa vachitaura. Haana munharaunda zita raasina kutaura munhu wese anonzi uyu ane a constituents of people. He engaged everyone. Mukatawanzwa vachitotaura tiri kuengagea vanhu. Join the revolution. Vanhu vakaramba. So whatever magains a revolution, as long as you are a leader and you did not play a part, handizivi kuti unenge uchida kuzotungamirira zvakashandwa nani. Madimikira andatokuudza here. Usafe wakafungira kuti une zvidobi zvako kana skiri dzako dzauchauya nadzo. Wakuzotaura kuti ndini nhingi ndatanga zvakati. Ndauda kuti tifambe takadai. Mumunda wasakurirwa nani. Kana uchitadza kuzviita izvezvi idi ari papika achirura, uri kutadza kuzviita nekuti unenge uchitya. Mutungamiriri wauri kuda kuzorerutsa unofungira kuti iye ashanda abuda ziya, agadzira ground, adyara mbeu, wozouya uchitaura kuti aiwa ndiri kuda kuti tidai. Anenge akapusa kudaro ndiani? Saka mamhuzi amunenge muchinonyeperana uko. Ndo pamuchanzwisisa kuti politics chii. Nekuti hakuna ari kuuya achizonokohwa ziya romwe munhu. Munhu uri kukohwa zvauri kushanda iwewe. I appreciate people like Tendai Biti. They are speaking out. I appreciate people like Job Scala and many other leaders. I know Stalos, they are speaking out. I appreciate all those people. Asi kana paine umwe munhu ari kufungira kuti achazongobvawo hake from nowhere, obva aharvesta, ototi ndaakutanga zvakati, ngatisimuzirei rwendo rwuya tinosvika chete. Ndoda kungoti hazvipfawe kudaro, zvicharwadza, zvichasiririsa. Unenge uchida kushandisa mwana wani. And you see. So point yandikuedza kutaura ndekuti vanhu ngatisarasike mugwara rerevolution. Manzwa atakapakatiswa naMundarageza neavanogara vachitipakatisa, vanana Mundara Knox Chiwero, ndo manzwa atinofamba nawo iwaya. Chibaba chedu kumberi kwedu kuna Chiwenga. Ndiye munhu sofa ari kumira nezvisi zvake kuti aiwa kwatiri kuenda kusiku. Hatifaniri kudai. Wori wakashata. Corruption is bad. Let's bring about meaningful development which benefits everyone. This is why we are all rallying behind him. Asingadi hamanikidzwe. Asi zvakanakira ndezvekuti mafambiro ari kuita chitima, nyange munhu ukanzwa godo ukasazvifarira, hauchakwanisi kuti uzvimise. Chitima chatosimuka ende chiri munzira ende chaakusvika. Handi muri kunzwa. So musarasiswe nevanhu vanova netumatheory twakadhakwa twakaita seaiwa. Musabvuma kupusa makura. Rwendo rwati kurei rwatafamba, zvekuti kuti ticharasiswa nevamwe vanhu hazvibudi. Isusu ngatimboitai semaitiro ataingoita pakutanga. Gwara rerevolution tinopiwa naMundarageza. Anything chiri kubuda chiri in line neinformation nemapega ataipiwa naMundarageza, let's listen to it. Handimaona Mundarageza vaitaura mafigures emari dziri kubiwa idzo. Nana Sikorisa kupanya, nana Wikina Udele Chingwaya, Tungwarara, Mavetera, and many others. List rezvigaranda handimarona. Ndo same list that was presented na General Chiwenga. Ramakanzwa rezhozho, sinzi vamwe vakapanika vakati taakuda edu kuresigna nekudini.
ndosemulist iroro rakapresentwa nageneral Chiwenga raarambotaurwa naMudarageza. Saka izvozvo munofanira kunge kuratidzai kuti tiri kufamba tiri pamwe chete. Handi muri kuona? Saka musazorasiswe kana kuitiswa tumwe tunhu kana kuudzwa dzimwe nhau dziri kunopesana nezvatakapakatiswa nakomanda Geza. Tikadaro tinorasika. Tinorasika ende hatisviki. So ngatirambei tichifamba negwara. Zvozoti vamwe vanozoti aiwa vamunangagwa vanonzi vazofamba vazodai, saka apa paufanira kunzwa. Ndo zvandiri kutaura kuti tine dambudziko maZimbabwe rekuti kutanga chinhu hatigoni, asi kuti umwe munhu akuita chinhu tobatwa nemweya wekuudzira. Tikadaro tinenge tichirasika. Ngatipei zvinhu mukana wokuti zviitwe nenguva yazvo, so zvati zvinobuda sekutarisira kwatinenge tichiita tese. Haisi mhosva kuti zvanonoka. Mukanzwa munhu anoti zvanonoka, mweya wekushuvira chakanaka nenguva iri pedyo. Haisi mhosva iyoyo enda hakusi kushora. Ndikati dai chinhu chaita chafamba chasvika ichi, handina kushora ini. Asi ndiri kuziva kuti pane chakanaka ende chinhu ichocho chikakasikira chauya tinotoachivha zvakawanda nekuti tinenge takata time yekurwadziwa kwevanhu. Nhau ndeyengoti vanhu havachadi kuti varwadziwe for another day, vachishungurudzwa nepoverty, vachishungurudzwa nethis regime. Ndo zvisiri kudiwa izvozvo. Saka isusu ngatingoendesai message wherever we are. Let's just communicate this message yekuti vakomana, we cannot go for another day suffering like this. Save us. Mudarageza magara mataura kuti action. Tamirira action. Tipei action Mudarageza. Haisi mhosva kushuvira chakanaka, ngatidaro. Asi kwete kuzoregedza uzoti, kwete kuzosvika pakutaura kuti vanhu muri kutisenzesa, maifanira kutodai apa ibvai matoita so. Aiwa, ziyai kuti vari kuita zvavari kuita hatisisu takavatuma izvo, hatisisu takavaudzira. Vanhu vakatorwadziwa nesystem nezviri kuitwa kuti nyika inoparara tichidai. Tese tiri varume, asi vamwe vakatogara, they were not doing anything. Machanel ese ari kutaura kuti zviri kufanira kuti zviitwe so nekudai nekudai nekudai. Uyu ngabve ashungurudza vanhu aita sei. No one, hapana munhu anga ane channel yake yanga yakavhurika ichitaura izvozvo. Ese machanel andiri kuona ari active aya avhurwa through Geza revolution. So as much as we're aspiring to see certain things happening or coming to pass, we just need to remain disciplined. Torega kuva over ambitious, zvino frustrate mweya yevamwe vanhu. That is